Bila papel mambo gani? Bali hapa si kama mambo gani? Yesu ni mtukwani. Desa gataka ni mtukwani. Ndio kwa sababu pana mtu. Basi wao. Mara ni basi. I'm sorry, Chief. I'm sorry, makutoka Yesu na ndani ni sisi wangu. Ini ndio sana ni kutambutsika. Ili muosha yatoni pangura kandi ko. Panaisha na Kristo na 18 kili inini ndiri mabhokwirise ndinobva kwazindi kwamakabheri mwadi 3 mugore ra1988 musi wa10 Machi ndaishanda Christian Highlands. Ndichishanda Christian Highlands Tony Mpangura ngari musecurity naElias Chiguma vakasvika ndaisenza mavillage yofre. Tony Mpangura kaya kandikuiswa ushedzwa kuna manager kuoffice. Saka ndakabuda tikatorana tienda kuoffice. Tisati tasvika kuoffice vakangondibata wari tubva wandisacheni wandipia patadonha pasi wandisika gumbo iri 10 Machi. Saka ndanzwa nekungofamba tienda muchipata izvo zvindakabva kwamutare so ndapinda musechitatu takatosvika zvekuharare mumashure mundaimbosvika kwaSanganza. Tony Mpangura mwana wakakatsvaga zvini maSanganza ndakambosvika nasabhuku Sanganza. Ndikasabhuku Sanganza ndine munhu anogara muvillage nini dambudziko riripo taishanda Christian Highlands vakandikuwadza zvino inini mari yapi kambani yakati chazo kubhadhara mari kana nyaya yabva kukoti. Saka ndiri kungofamba mari hapana kukoti zvechokwadi takaenda inini kukoti muna 96 ndopata kwamutare takaenda kairi kupenda runga takaenda kamwe chete muna 96 ndopatakagumisira iwo wakazoenda kechipiri patakazoendaona sabhuku Sanganza ichitaura nyaya ndopakati tisu takatotiwa masamu tiri waini inini hapana zvindaiziva. Saka dambudziko rangu nderekuti ndarwadziwa. Pandoka, matinya yake 1988. 1988, 10 March. 88, yani 37 years. Ndinongofamba ndega mara ndisina mari yakuosvika kwakutopa. Waingochenwa kuti mwana wangu. Alright, izwe. Wakakutora ya. Wangori kubasa. Christian Highlands. Wangori washandi Christian Highlands. And imimi chakama kusungira ichi. Mosha chandezi kutomubvunza asi chatakazobvunza Tony Mpangura rinogore ndobhokini uchingoona kundineya konaisa Mpangura mandikwadzira chii chamakandikwadzira gumbo ndakazvawa ndisina chirema chii akati susu tangati mwana amanager kuti kuurai ndosaka takaita zvakatezvo ndomhino yakaripa changu Tony Mpangura. Alright. Saka imimi after wakuchaya makazomboenda here kumapurisa. Mapurisa angatoripo Zeta rapi chaiko hapana zvari kuwaita havanotombosunga. Havanotombosunga. Alright. Then pamakaenda kukoti kwakanzi chii? Kukoti takatwa ivo vakandiya kazoti tine masamona takadziti tibhadhare ndembopirisa. Ndokuti kukoti kwaMajestic kwakanzi chii? Ini ndandazvandai ndakapiwa. Hamuna kuenda kukoti. Kukoti takaenda kwamutare kairi pena runga ndakaenda. Chavakandiudza kukoti vakati chazokuudza. Saka ini ndakanga ndakungofamba hapana zvandaiziva nekuti izvozvi dambudziko rekuita kana izvozvi ukaita mhosva iwewe usina mhosva ndiwo kuvharirwa. Alright, timogara here pasi. Vamosunga. Pamusoro changamiri. Yes. Pamusoro idare. Ndinonzi Tony Mpangura. Mebhokwirise zvokwadi ndomuziva. Taishanda tise kuEastern Highlands. Ini ndakandiri special constabulary. Uyu ndaingomuona ndisingazoti ari kushanda aigara muvillage. Ndichigara muvillage 1. Uri musi wechitatu 10 March 1988 ndakandarara pajuti ndabva kujuti ndapenda muEastern Highlands vananga ndachishanda zvindiri kare kuvillage 1 ndakadarika nemuvillage 3 ndakuda kunopedza kombo nevillage 3 ndo pandakapesana namai avo chibva kuofisi vachimhanya ndakatovatsaukira vakapfuura pandiri pano nekumudhuresha kumashure kwavo kwakaburikira munhu ainzi Elias Chiguma
mugati wataishatana achimhanya ndakamira era saka ndipfuura mashure make makanga muna manija vainzi vacharangwa vakabvaburikira vachindoa ndakamira vakati toni mbango batirana naAreas Chivhuma mundibatire mukadzi uyo ndiri kumuda kuofisi sema-instructions handina chandaikwanisa kuita handaikwanisa kubvunza dada kusungirwei chaivepo kwaiva kubata munhu woenda kuofisi sekuti wabata kadaikwa namanija ndakateera Areas achimhanya inini ndiri mumashure make mai avaimhanya vakananga kumba kwavaigara village 3 vakabva vadona village mune matombo vakabva vadona neparuereipinda Areas achisvika akabva vaisa simbi ruoko rumwe chete inini tichisvikawo vaikakadzana Areas vachiramba kuiswa muruoko chokwadi ndakavabata kuti vaiswe muruoko vasati vaiswa ruoko rworo rwechipiri mukuru wemapurisa eSt. ainzi Kaunda akabva kuburikira kuti akamunzwa chikakarara ndobva takumana huhu mirai ndokutamira afangaiswa ruoko rumwe chete simbi yacho akati bvisai munhu simbi ndobvaiswa simbi zvikanzi nyaya hei ndikati inini ndakuza mani zvichibatsiri mumwe wangu kubata chifunga munhu ari kuda kuofisa ndisuye kuza nyaya vakatanga kutaura vese ndichimarawi chirudzi chavo vakanzwanana handizive zvavaipidzana mukuru wemapurisa akaona ndokutiti ndohunowarauma chiendai henyu muofisi ndichauya naye ari kuda kusvika fodya yake kuti munhu ndomatatoenda ini ndakapfuura ndori rwangu kuenda village 1 mandaigara Areas akadzokera kuofisi zvakaitika handina kuziva asi tiri mukufamba ndakazobvunza Areas kuti mhosva yatanga tinzi tisungire munhu yange iri yei zvikanzi aiwa nyaya iri pana pamupangura mebhubhe aikurapa tuvana chepamusoro paita breakout yevana vanokwana kuita 7 vashaika muvillage muno chechipiri haasi kusenza saka kambani iri kutiwo vanhu vasingasenzi ngavabude mukombe ndikati zvakanaka zvapfuura panenda ndakumba ndokubva kaita 3-4 days ndakaona mapurisa vasvika ndikanzi mupangura umusungwa kaero ndikati ini ndakabva kujuti nezuro zvikanzi hauna kuona here mudhari mwebhoti book kuti zita rangu ririmo ndikati handina mboticheka zvikanzi irimo ndakapera kuzotora mustatement mara nyaya yamebho mebho kudii zvikanzi makamurova no problem mara zvoita ndo vanatowa matama ini pachangu ndakatowa angwinde Areas Chivhuma akatsvakwa pangari kujuta akadirwa akauya akatorwa matama manija akaenderwa kuofisi kwake charangwa akatorwa matama Ndarakaunda akanga aita kuti zvo ati akinwe ruoko rwacho akatorwa matama maya vachinzizvo vakavapwa mawari nemapepa kuti vanongwana chiremba Dr. Makinari Bonda ndobva vaendera that was 1988 up to 1996 havana kudzoka nemapepa ekwachiremba kumapurisa 96 takaona message of good out nemapepa andina wavo pano Chivhumbo achidimanda 11,000 kwandiri 11,000 kuna Areas takwa mapepa wataenda kuna mandisha mandisha taro akani mapepa kucivil court kwamtani zvikanziyazvo nyaya inotoiziva iyi ko imi makazoenda kukoti hazina kuenda kukoti kuti taizi mapurisa akati vachatizivisa kuti tichadiwa kukoti rini saka makuresa aya hatina kumboenda kukoti torai mapepa muende nawo kupersonal department takatora mapepa tikaenda nawo kupersonal department tikaona weurofea painzi vamubhuyo zvikanzi aiwa mirai ndibuke personal manager anga aripo vainzi vasizvairi ndobva vabhuku ndovatapinda ndovatawaratidza mapepa ikati ndonyaya iripo iyi mebva rokudimanda 11,000 pabasa riyana takaita munofunga munoriziva zvikanzi no problem endai kuaccounts munoona vamusvidzwa ndokatasunga pataenda kuaccounts mapepa acho takasvika vanhu vakonda pulani tikagarira samuzvino vakadzoka muofisi tikapinda muofisi tikavaratidza mapepa aidimanda 11,000 kwandiri 11,000 kuna Areas vanhu takati nyaya inoiziva mebva akaripota nyaya iyi mapurisa mbakazi iyi hatina kuzoenda sukoti hatichimbozoti nyaya chakaperera papo
Sitakangodzikana adzokera pepa ake kwachiremba ndokuti nyaya yedu kuti zvikanzi haisi nyaya muri kudiwa rii kuti kwacho tikati chisaboni chikungotaura nyaya zvekuti vakungoda 11,000 kwandie 11,000 asenta kwate yanzi navamuzviziva ndingobudai padzi ndibvunze vachagwedera kusenchasi kuti nyaya iyi ungofamba sei ndobva tabuda pano ndobva vafona kwakuda vachibvunza vakusenchasi osenchasi akati vakomana vari kuziva here nyaya mupurisa ita nyaya iyi ndikati ndichiri kutondera ainzi makanjumba ndanoita nyaya zvikanzai makanjumba achiri panapa regai ndibvunze makanjumba kuti nyaya iyi yakazogumirei makanjumba akatsvakwa akapa zvaaitaura akati mukadzi iyeyo tiri kutomuda kukamba bozi takamupa mapepa ekuti aonekwa nachiremba tikamupa mawarini ekuti akwire bhazi asi haana kudzoka nanhasi tiri kutowendera here kuti dhoke tiro rakandinetsa panapa painspection chizve atora nguva yakareba tisina kuactiona dhoke vanhu zvakati right nyaya iyi ichiri open kuti mapurisa isati yapera saka imwe musi dzinoda kusirwa kuti haisi nyaya zvinokupai mari basi mwena kusirwa kuti taidwa musva 14 December takaenda tikapuwa mari dzibasi tikaenda kusirwa kuti pamutare first day havana kuuya mari kuti pakadedzerwa register tikadaira takagarira kusvika noma12 magweta ake yange amaoko memagweta vanagonese ndakaidza vakati munhu wenyu ari kupi asi munhu wedu munhu wenyu yazvemi shefu bcause ndimuri kudirana naye sitikori wasungu hatingaziva kuti ari yazai vandie kofisi ndovataenda kofisi munhu haana kuuya chakuzivisai mukufamba kwenguva asi anotarisirwa kubatwa nedefault bcause haana kuatenda koti yake ndovatafikira pesina ii tikanota zvekupesinaro kuti andiro mafambiro ataita pasina 4 days mezvinopota akauya zvine mapepa yatachwa neaffidavit yakanyoresa iyi achiti akangakundikana kuuya musi wekutanga kudaro ndekunge anyeperwa naclerk of court madhetsi chichi ndokutapiwa zuva rekuenda mukudaro ndikataura zvekukamba ndikati ndo mapepa ataanawa tikapiwa mari yekuenda kukoti ndobataenda tasvikawo koti takagara takasvika ma7 ma8 achisvikawo koti register yakadirwa tikadaira magweta ake vanagoneso natakaidza vakauya vakati mapo meseji tikati eta vikazai chimboyai kuofisi tikangoda tikaparadza nguva kupinda mukoti neti nyaya iyi yakapera kare handei kuofisi tokutaura nyaya yake tisati apinda kaenda muofisi iye aripo akagara inini naelias takagara akatsanangudza zvaakatsanangudza isusu tikadaira nyaya yacho tikaudza magweta ake tikati isusu tikushandisi kunoka kuklema mari kuti mbadala but tiri doke tiri kumapolice station office isati yaenda ku asati adzosera mapepa kumapurisa kuti nyaya iende kudaro magweta ake muofisi memagweta ake wakatiyepera mepo ukati vanhu ava vakabvisa faini saka unotodzoka kumapurisa unosimudzira nyaya yako ndobadzokera zvekwari kuda kusimudzira nyaya yake tisadzoka takanozokota zvekukambani kumafambiro ataita 5 days later purisa akafona pesina kuti patana kanze vakomana vaya vanatumika unganaida dheti rekoti kupe nharonga rabuda tosangana musi wechipiri kukoti ngavasauye nepano vasungwa ngavatsvage mari dzavo dzepasi kambani yakatipa mari pasi tikaenda kupe nharonga tasvika kupe nharonga handini ndakanyoresa vacharangwa kuita mbou yangu handini ndakanyoresa vakaunga kuti ite mbou yangu handiziva kuti vakanyoreswa nani but vacharangwa vanga varigedza basa vatoni 7 years varigedza basa vakushandira kuchimanimani but mapurisa vakateera vakanosamona vacharangwa takangona vacharangwa vasvika nemotikari yavo ndarakaunda anga old person anga ane almost ma 88 years ndakangoona akusvikawo achiperekedzwa nemukadzi wake ndakarwadziwa ndaratsvo yakabata tsvimbo takapinda mukoti akatanga kutaura nenyaya apedza vacharangwa vakadedzwa sewitness vakapinda vakatsanangudza akati aiwa inini ndini ndakatuma vanhu kuti vabate munhu asi paakadonhera ndakandisiva but mukuru wemapurisa akauya akanditaurira kuti ataura naye kuti uri kuchemei akati ndarovera gumbweri padombo ndakaona akadedzwa akapinda mukoti
akataura kuti muzukuru wangu mai vake ndikavaona ndovati ichokwadi ndakasvika asungwa huko pandii ndakaita kuzvipesa ndikati mapurisa chimusiya chauya naye kuofisi ndakabvunza mwana wanzvanzi yangu kuti uri kuchemeya ndarovera zvungu ipato uri kutizei zvandanga ndauya kutora po nawe yange adedzerwa kuofisi yange ari zvekupo abve mukombo nekuda kwechikonzero chakanga chanyurwa ripoti nadhokta makinari panyaya yetware kwamutwara Baba. Pasiri anengaoni munhu adaidzwa kuofisi kuti ataura kuzi tikuda mukomboni hauchadi kugara mukomboni munhu iye akutiza wotozi mubatei mapurisa mamubata mumisa cheni mumudzosa kuno inini ndinoda kutaura chokwadi pano pavaitaurira nenyaya dzavo bam handisina kuitonga nyaya asi ndo ndingozwe chokwadi nekuti mutaure chokwadi handizvo hazvimake sense babamo kuti munhu adaidzwa kuofisi kuuya kuti uya tikutaura kuti hauchashandi panapa imba yaugara chibuda munhu kautobuda muofisi momunhu speed wotozi mapurisa chipe mamubata mudhoke naye kuno muisei cheni anombotizei aitwei ari kutizei ndopekutanga aitwei chii chaita chinotizirwa kuti aitwe cheni kuti adzoke kuofisi mangu handisina kuzwa bamboka handisina kana ndakambozwa bani kuti munhu anozi tema munhu nedemo muteme iwo votodemere ka watema munhu nebo wotobvunza kuti ndamutemerei ndozvamuridza kutaura kuti makangozi bata isa cheni bata kozobvunza maisa munhu cheni kuti wamuzi kodai makasungwa unlawful chii unlawful arrests maisa munhu cheni hamusozwa kuti nyaya iyi munhu ari kuzvimhanyira musiku wotozi bata isa cheni wototi hamusanombobvunza nyaya yacho ndei kutoisa cheni kwakutodonhedza matodonhedza munhu pasi wanoenda pasi watokwara ibvi demakadonha pamusoro pake mayananza yake akamubata ubva asvika asi pademo handii maidzi ndimandibatisa tobatisiyasekona nyaya yenyu toati nyaya yenyu ite clear isaiwe nyaya yekuti wanga muda kuti taurira nyaya dzatsuro nagudu ai handizovamba isu chatoda izozva kuti nyaya yekuti ichisvike pairi nhasi tazwa kuise marondedzera makadai yakazopinda here mudare redzimhosva kudare redzimhosva kupinda ronge yakapinda ikazi chii tikanzi isusu budai muende koti ndogati koshina chitiyambira kuti musazodaro remangwana ndopakapinda kukoti yakati chii neinjari pane medical report ka munhu akwara and up to today is evident kuti munhu akadii akakwara handiti kuti mai arovere padombo ndimi mama musunga ndimi mamuri kumudzingirira handiti saka munozoendai sport free sei imi muri makonze ai mai akapinda mubhazi vakatsikwa nebhazi it was your problem because ndimi mamuri kumudzingirira saka dare rinogoti mimi budai muende scot free hamuna nyaya asi munhu aremara uchirema icho pane here court papers to support that do you have any court papers nehere matsamba edare akakukliya imimi inini mapepa ekudare patakakliwa naworship handina asi handinawo ndeekumagweta kwake kwaakanga anzi nemagweta gweta rake handirenyu saka hamuna access to gweta rake why muine access kuinformation egweta rake risiri renyu ndikutaura kudaro gweta rake rairepresenta iyi ranga risikarepresendi imimi kana mamwe magweta enyu anorepresentani imimi haarepresenti chii uyu ende maiwari ndeyekuti why mamuine so much access kumagweta ake imimi you took advantage yekuva mapurisa saka chaikupai access kumagweta ake ekuti maikwanisa kudiscasa iye nemagweta ake
Has make sense. Antina kukwanisa discuss nemagweta ake. Asi mapepa. Makawana sei. Ataipiwa isusu tichidendwa kukoti. Pamusoro changamiri mataura kuti makasanganzana nemagweta ake mubva manzi uyai kuofisi tichange tambodiscasa tizwe kuti yakamira yakadini magweta ake uyu right saka access imimi yekuti magweta anomirira imimi neuyu at the same time hawo unofamba sei ndoda kutaura chona anyway hatisi kushora zvakaita kudai tiri kushora nyaya mafambisiro yakaita isu chatoda kuti tizive kuti uyu mai wazodzoke nhasi kunoku chawati wadzoke kunoku nhasi wari kumbodei rubatsiro rwavari kuda because chiri kuti auye kunoku is because she was unfairly treated and because ane injury iri kuoneka ichi gumbo rakaremara and you confirm zveshuwa kuti ndimi makamubata mukamudonhedzera akadonhera padombo ari kutiza ndimi makamubata but at the end of the day mozi chimudai mukoti chiendai asi mai ari kurwadziwawo and that's a permanent injury kusvikafa saka ma 11,000 yakazozvidii kukoti ndo zvandiri kutsananidza kuti ndine mapepa acho andogona kubudisa panapa aitwa chinogranda compensation handi lawyer chinodetermina injury kuti yakakura sei imedical report then that medical report ndiyo inoshandiswa necourt kuti court izokwanisa kugiranda kuti munhu uyu mukompensatei zvakati for injury yakati yakati saka imimi mapepa emunawo kuti mune mapepa yakaiwa ini ndikuda kuti izvo yakati ndikuda 11,000 dare rakamupa here 11,000 kana kuti takati hakuna handichazivi nekuti patakanzi imimi chamakaendera kukoti makaendera kukoti nyaya yekuti mamadaidzwa kukoti kuti uyu ati akuda 11,000 kwamuri ne11,000 kuna Brulway saka ndio nyaya yahombe yamakaendera kukoti yecompensation aiwa ndiri kuti babozve munozva pane yangu ndati chamakaendera kudai makaendera nyaya yekuti uyu anga akanga amhangara achiclaima kuti akuda 11,000 for injury akuda 11,000 kwamuri ne11,000 kune chii kune umwe wini saka ndofanira kuti zvomakazoenda kudare dare rakazoti iye neclaim yake ndozvandikutsananidza pamberi pedare ndichiti patakadzoswa kubva kucivil court hatina kuzopinda adzoswa uyu nemapepa ake because akanga ati kumagweta ake vanhu havakabvisa tikati hatina kugweta tapinda mukoti ndokubvanze nemagweta ake dzokerazve kumapurisa kwaruda unotangidzisa nyaya yako nemapepa ako ekwachiremba ndokubva adzokera mapurisa ndokubva tasamunwa kuti tiende kupenharonga ipapo hatichazivi kana akaratidza mapurisa mapepa ake ekwachiremba because indaii ndokubva taenda kupenharonga kwakazodedzwa vana charangwa iva vandiri kutaura nezvavo kwakadedzwa kaunda iye vandikutaura nezvavo vakapa umbo hwavo mudai ndokubva tatonga nenyaya yekunzi nyaya taipomera kuti ndeyokumurova mudari kupenharonga tatongwa nenyaya yekuti takamurova umbo hwaitswa nevakanga vadedzwa ndokoti payakati yawana tisina mhosva kudai nyaya zvecompensation yake pari kuti musoro wangu utenderere ndipekuti hamungazivi nemhosva ivhu rakazvimba kudaro ivhu rakatenderera kudai egbhk bambo egb grievous bodily harm egbh handiti saka munzi pagbh munzi hamuna mhosva shangamire handichazivi kuti inini semusungu anyway ndichakudakundibatsire mai imi waraigara ini imi mai after maenda kuti kwakanzi chii koti zvakanzi ndakatiwa mapepers kuti bvatadzokera kwezvataenda nekunasa kueastern islands vakasvika vakatonyora mapepers ecompensation kuendera kunasa ndakaendesa mapepa musi wa17 September 2017 zvese wazviona zvimacondition zvimadhokta zvese zviriko kunasa saka ndichakudaidzirai dhokta wedu asi eastern islands ndo tine maloya edu saka ndo pakatomira nyaya dhokta wekunasa handisati ndadaidzwa so izvai Bambwe, my advice to you was nyaya before the court. I said to appear about saka nyaya izvainoita dzokai kueastern islands handiti
mudzoka futi magweta enyu muchiri nawo here kana magweta enyu achiriko magweta enyu ngaite follow up neEastern Highlands handiti kuti nyaya yeclient yedu because kana mutotaura nenyaya yekuti pakatofirwa mafomu enasa nechii zvese iye admission of guilt on the part of Eastern Highlands kuti Eastern Highlands yakabvuma chii mhosva yayo ndosaka uyo anga akudza kombazetwe nechii nenasa asi takuda kuti tichione kuti nasa yacho sei isisina kuzokombazeta munhu sekuti wakaita chii kwakaita munhu saka imi mbuya dzokai nemapepers enyu kune gweta renyu ngatichifola mune Eastern Highlands rinoona kuti nyaya yenyu yakazofira papine nasa so that you get compensated because haisiri nyaya yedaro rinoiri asi tangoivhura yedu kuti tione kuti tibatsirane kuti aiwa handizvo although ndazwa kuti masentiments kwekuti kwakazi ndatazibatai tiuraye munhu ayo handizvo asi tikuti isusu ngatidzire nenyaya iripo yekuti iyi yakatoenda kumakotsi ine process kumakotsi isati yapera according to me process yekumakotsi haisati haisati yapera saka imi midzokai kuti gweta renyu riende iri communicate neEastern Highlands renyuzwa Eastern Highlands process yakanga yatanga yanasa nechi zvese zvaapapi so that imi mukwanise kudi kuyamari yenyu because nyaya yemutaura nezvayoka you are talking of 37 years ago 37 years ago murungurwadziwa handiti matochirema for life ndosanditaura chiendai zvese anofanira kunge kutora taketa for all my expenses yo Eastern Highlands but kana mukanyarara manje Eastern Highlands inoramba yakaita sei yakanyarara chidzokai kumagweta enyu mudi kana magweta enyu maona kuti haasi kudapa munozodzoka tokubatsirai nemagweta emadzimai magweta ehurumende aid vanokubatsirai kuti mubatsirike asi wakakupondaita waona okay ndawaziwa hapana chakamboshaita kuti mukwara wakaita kuti mukwara ndinongobvunza kunga kuti semataura ita mambo kuti hapana munhu anganzi uya kuofisi kuti ubude murumu nekuti watadza kurapa vana kana vadiwa obuda chitiza imi mina murumbotizei kuti muzoti chii chachirumboitika yekuofisi kunyeperwa vakatodipatomupangura ndekuta kuti tsika rwanditienda kunhakasi ndiadaontsika negumbo rako wane bhuti dzechiturishaatina mangosika nekuofisi kaunda kanobva kuofisi mukuru wemasecurity kutozotonditora kumba ndokarisi kuzodzoka kumba iwavavo ari kutonyemba zvese zvari kutoa kaunda akafa charangu wacho akafa ndiye akatotora certificate yangu yebasa charangu wacho no it's okay chite ndakutaura kana mashaya rubatsiro kwa madzoka then kubatsira isu nenzira dzinobatsira muone compensation for that yes iye mutu arayenyu nekuti sinzwa wacho wakafa kana chaitange aichabatiki asi chite muchite zvokuti imi murarama upenyu uri normal kuti maexpenses amusangana nawo Eastern Highlands inge ichita sei ichikadzisa zvinhu zvayo no it's okay endai